Viewers and listeners, thank you so much for joining us on this program, JCTV Africa. My name is Jethro Canaan Mutero. I'm going to be your host today. Nasi tina Bishop Kevin Nyamakanga. As you always know, I think it has been a while, hasn't it? Yeah, sure. Yeah, and Nasi Tamboya, I think it has been almost 2 months. Yeah, 2 months. Yeah. 2 months or so. Yeah, 2 months. 2 months. Yeah, today we want to talk about something that is heated in Chirikutaura these days, Trimuna September. Pane nyaya iri kuhita iri kutaurwa nyaya rapture. Kuti toita sei nenyaya rapture, because as much as you know kuti nyaya idzi dzekuti nyika iri kuguma hadzina kutanga nhasi, and a lot of people did some things, vakatengesa zvinhu zvikasaitika. Saka nhasi damboita unpack this issue yerapture kwatiri isu vanhu vemuZimbabwe, or even people that are going to be watching this, kuti what is the understanding of this thing chonzi rapture? Should we sell our properties in preparation for rapture? I think that is the big question. Okay. Bishop, kuti toita sei toto prepare for rapture? What is rapture? Zvombofamba sei? Okay, chekutanga maita munhu waMwari. Muri yeZimbabwe makadi tasangana zvekare. Mwari vachitiitira zvakanaka. Ya ichokwadi munhu waMwari, nyaya iri kutaurika iyi, mapurapati hafaniri kutengeswa. Vanhu ngatirapore mberi tichirarama upenyu hwatiri kurarama, but takagadzirira kudzoka kwaKristu. Okay. Exactly. Kana ndanisa ndatoroora ndofanira kutokumidza kuroora. Roorai nekukurumidza. Roorai munakirwe nekukurumidza. All right. Saka, can you explain to us why are people so fascinated about nyaya kuti rapture is happening? And maybe before we even go there, what is rapture in the Christian sense? Kuti rapture chino chimbori chi? Okay. Tichitaura muchidimbu rapture kushoko rechishona kubvutwa. Okay. Rapture simply means to be caught up. Okay. Saka parikunzi navanhu vachabvutwa, kune vamwe vasiri kutotenda. Okay. Kuti kune chinhu chinonzi rapture. Okay. Vanongotenda kuti there is the second coming of Christ. However, rapture and the second coming of Christ zvinoenderana, but paine kamusiyano kadiki. Okay. However, kubvutwa, vanhu vachabvutwa ende tichabvutwa. Nemabvutiro acho Kristu akatiudza, but chaasina kutiudza chinenge chiri kuisa confusion in the body of Christ. Haana kutipa time limit. Okay. Haana kutiudza kuti tichabvutwa kana kuti kubvutwa kuchaitwa rini. Saka Kristu anotobvunzwa kuti zvamataura izvi zvichaitika rini. This is Matthew chapter 24. Anobva ataura akati, no one knows the day. However, I have got this my learned brother, prophet Hubert Angel. Pavanotsanangura, I followed him when he was talking about the time limit. Okay. He was trying to put the time limit. The date is the month is September, and the date is 23 or 24. Vachidzorera vakashandisa izwi kana kuti terminology yechiHebrew yekuti ein ish your day, zvichingoreva kuti no one knows. Saka prophet Hubert Angel, the learned brother of ours, vanodzorera vachiedza kubatanidza nenyaya the feast of the trumpet. Okay. Yaiitwa in the Old Testament. Okay. Saka vachiti Kristu paari kuti no one knows the day, in Hebrew he is referring to the feast of the trumpet yaiitwa late September to early October. Adimurona. Now, which is wrong? Okay. Yes. Saying that it's wrong. Nekuti Kristu ari mu New Testament is the expression of the word.
Okay. Is the expression, the reality of the shadow, which was in the Old Testament. The Old Testament is the shadow. So there was no need for Christ kuti ashandise futi the shadow. Paari kutoti ein issue day, ari kutotaura literally kuti no one knows the day. Nekuti makati pakaiswa time limit, it means yato warning. Okay. Everybody gets ready now. Everybody auto prepare kuti Christ is coming. Zvakureva kuti vaKristu they become reluctant. Kubva January, February ngatizorore zveduka. Titambe, tifare, tinwe, tidhakwe, tihure. Kana takundopinda muna September totendeuka. Kana September uya akadarika neOctober asina kuuya, topfuurira mberi. Doing whatever we are doing was in the time limit. So Kristu paari kuti no one knows the day. Ari kuti even now, my brother, even now, we must live each day as if Christ is coming now. Okay. Saka zora kuti this issue yekuti Kristu ari kuuya, it's in the end it creates my hypocrites in people who are not tender shoko. Exactly. All right. Because in transi, okay. Ndinoda kukupa a very good example. Yakataurwa naKristu. Haasi Kristu ega akaitaura. Apostle Peter vakaitaura. Apostle Paul vakaitaura. Vanoti kudii, when that day cometh, it cometh like a thief in the night. Saka toda kuunderstanda kuti mbavha kana ichiuya inouya sei in the night. Adi murikuona vanhu vese vakaisa majurawo, mukaenda pamakambani vese pamabhengi vane security. Security ivo vakatoisa vachitoziva kuti mbavha dzichauya. Hatizive kuti dzichauya rini. Saka let us prepare. Nekuti hatisi kuziva kuti dzinouya rini. Dzinogona kuuya nhasi kana kuuya mangwana. I'll give you a very good example. Our late dear father, Baba Mutangadura. Yeah. Vakatoenda kunorara, vakatogeza. Vasingazive kuti usiku wanhasi ndichavingwa. Pamwe vakatoona favorite show yavo. Pamwe vakatondorara vachitoronga ramangwana. Vasingazive kuti usiku uno ndichapindwa. But usiku iwo ndo wakapindwa. Zvokuti dai vakapiwa date netime limit nenguva. Kuda vangadai vakamhanya kumapurisa. Kuti chimbondipaiwo security, masoja KG6. Vambondichengetedza for these coming 2 days. Nekuti ndaudzwa kuti ndichapindirwa. Saka izvozvo ndo mawiro achaita Kristu. Ndo mabvutirwo achaitwa vanhu. Hanzi vaviri vachitswa. Ndizvozvo. Vaviri kutoreva kuti kutoenda kunotswa, it means havasi kutoziva. Dai vaiziva kuti Kristu uri kuuya nhasi, havaenda kunotswa, vangadai vakagarira. Mumwe ari pamusoro pemba, mumwe achatorwa. Dai vaiziva kuti ari kuuya nhasi, havaikwira pamusoro pemba. So in other words, munongotaura kuti this will happen whilst everyone is busy doing whatever they are doing. Exactly. But I think I've watched my movies. I think it was Left Behind, and I think this is not the first time teachings wanyazi kuti Kristu ari kuuya or nyika iri kuguma or something like that. I think in 2000, I think I was in form 2. She's what I was in form 3. So pakaitika nyaya idzodzo, I remember my friend aitaura kuti zvichaitika zvakadai. So we're sitting Terra Radio and all of that. Chingoti nyika iri kuguma. And this was the first time takanzwa kuti kuAmerica zvakamboitika futi, and people were told. And this issue, I think, was it in 2013? I think Prophet John Hagee vakataura nyaya kuti pakamboita manzichiko red moon or something like that. Yeah. So my question is, how long are we going to keep on waiting and hearing this? And zvichafamba sei, tozvifambisa sei? Kristu unoti muchaona hondo, muchadidi zviratidzo. Hakusiko kuguma.
zviratidzo. Now chinofana kuunderstand whenever these eschatological messages zoda kunyatsonzwisiswa, because rapture haitangire the mark of the beast. Okay. Animakonzisa. Haitangire the mark of the beast. Because tine the mark of the beast. Tine the great tribulation. Animona. Saka zvese izvi zvinofana kuita complement each other. Saka hatitange ne-rapture izvi zvisati zvaitika. Halfway through the great tribulation, the mark of the beast is introduced. Amaponzisa. Saka the great tribulation ikutora 7 years. 3.5 years, then there's the introduction of the mark of the beast. And zoti munembo uchange uchishandiswa kutenga vanhu kuenda kuzvipatara, kuenda kudi uchida kuaccessa kuitira kufamba kwese. Kutaiti mavaccines hasi mavaccines. Taiti takabaiwa covid takatobairwa 6 tinakabairwa uku tikabaiwa. So the beast out of the sea, and the beast out of the sea, vachazinga vachiuya the mark of the beast. Amapanzvisa. Zvinhu izvozvo zvinotangira rapture. Saka chinozoita kuti vanhu vabvutwe, amapanzvisa, kutambudzika, the great tribulation, Kristu ochiuya achibvuta. Haisi second coming. Osaka explain to me second coming ne-rapture zvinhu zvakasiyana. Zvakasiyana pakuti kudi apa pari kubvutwa kosara vanhu. Apa nzvisa vari kubvutwa ndo vasina mark of the beast. Apa nzvisa then kosara vakatora nembo. Kudhara tichinzwa tichiparidzirwa taitoudzwa vichinzi no, vachasara vaivai vachapinda denga neropa ravo. Nekuti mweya mutsvene panoita rapture, mweya mutsvene anobva aenda. Amapanzvisa. Saka panosara nyika ino isina Mwari, isina mweya mutsvene. But vaya vaona vanhu vachirapture chikozoyo zvishwa Canaan watoenda. Vachazowa nerevelation. Apa zvishwa Kristu akatomvuta vanhu. Vachada kuzotendeuka, but changuvatendeuka manje havachatendeutswa namweya mutsvene, because mweya mutsvene panoita rapture ndo paanoenda navanhu, ndo paanoenda navanhu. Vanhu vongosara vari vanhu. Ndo patainzwa zvichinzi vhangeri chiparidzwa nevakuru zvichinzi hanzi vachauya nemark of the beast, zvichinzi iwe urudere zvokunamata. Iwo bhati inini handisi kuda izve zvinonzi kana uchida zvokunamata tombokubvisa nhindirikini, tombokubvisa ruoko. Takutosvika manje uenda wodzoka bhuti hanzi ndo vanozi vanhu vachatsaga rufu vacharushaya. Okay. Uchaenda kune shumba yekuzva Samaria, vanhu vandakadya inini vakakwana. Amapanzvisa. Ndo mazuva iwaya. Kristu paachazoita second coming, ava vatorwa nerapture vachaenda kumuchato wegwayana for 1000 years. Zvese zvichiitika pano panyika. Alright. The 1000 years dzinenge dziri literal kana kuti itori 1000 years. Zvazviprofita. 1000 years mudhara. Saka shoko raMwari rinoti 1000 years unto God is like one day. One day unto God is like 1000 years. All right. Okay. Saka in the meantime, like maybe I don't want to ask to a big debate. I think we're going to have other shows leading after that 23rd of September. What then happens vanhu vari kumhanya nenyaya dzerapture idzi? Toita sei nevaprofita vari kutiudza nyaya dzerapture idzi? If 27, 28 tapinda muna October, nothing has happened. Toita sei navo? Vaprofita zvazvinoita manje hatina zvatinogona kuvaita. Nekuti vamwe vacho you see munhu waMwari mandibvunza naye dambudziko ratinoita muchechiha nderekuti glamour is not glory. Eloquence it's not glory. Material possession has nothing to do with spirituality. Amapazvisa. Saka vanhu vazhinji vanotaura vanhu vakatotendwa because of power, not spiritual power, but power chaicho rekunzi auya nepower, pamwe nekuda kwemari, pamwe nekuda kwegirama. So whatever they say vanoroverwa maoko. So when they speak
Hebrew language vana ein is your there shows it's not a revelation, it's a language. But you ngeudzwa manje no not it's a revelation. That's not a revelation. When I'm speaking English, that's not a revelation. Alimurona saka ava vaprofita ava kana kuti vadzidzisi venhema ava so ndiwo ndechekuti hatifani kuramba tichivatuka. We must bring out the truth and let the world know the truth. I'm about this kuti this is the truth. Basa ramweya mutsvene mabaga ndere kugaidha vanhu, but dambudziko raita muchechi ndekuti maprofita vakatora basa ramweya mutsvene. Mweya mutsvene akatorwa basa. Okay. Inyaya dzekuti Kristu uchadzoka rini inyaya dzatsingamubvunze inini fundisa. Inyaya dzinobvunzwa mweya mutsvene. Okay. Tiri tega mweya mutsvene newords. You should be able to tell you. All right. So yeah, people of Zimbabwe, maybe mune mubvunzo yamunayo kuna Bishop panyaya or you also want to participate in this debate or want to talk about this or to help me also to help yes, all right, please feel free. We want to do this debate takatarasane 23-24 August because September I mean, so that vange vachiziva. Then maybe the question yandinoda kuti tikubvunze kuti I want to play the devil's advocate. Okay. Let's say zvakaitika movie here Left Behind or zvakataurwa nevanhu zvezvo zvoitika, toona Keith vaenda, toona vana adiki vaenda. What are we going to do? What is the next step forward kana tikaona zvaitika izvo 23 kunzwa awards maparo tauri nezvazvo because hazvisi kuitika inzwa 23 and 24 ndikipana hazvisi kuitika. What gives you the confidence? The confidence is the word. Kristu haana kutipa time limit. Hatina kupiwa. All right. Because Kristu anoti no one knows the day. Kunyangwe the angels and my angels vanotoda kutoti vazive kuti zvichaitika rini, but these things were not revealed unto the angels, even to him the Son of Man, except his Father who is in heaven. And saka zvekuti 23 ndo panotangira baba, this is heresy. Okay, let me say it openly. This is heresy. Atinoti heresy, this is heretic and docetic, but not easy. Okay, Miller, I think that was 1906. People can help me. 1918, Miller, he prophesied. He said the world will come to an end. And it did not end. Those zvakaita kuti vana Ellen G. White vazotange Seventh-day Adventist. The great disappointment. People were greatly disappointed. Vakatanga SDA. They came out from Miller because of these issues. Because whatever Miller said did not happen. And it was a world great disappointment. Today we've got Seventh-day Adventist. So this is going to be a great disappointment to the people of Zimbabwe who believes in these prophets that 23 and 24 September rapture is taking place. It is not going to take place. I am here. Baba takataura mtizendo. Saka, what is your advice to people, Chief Benzisa? All right, my advice, men of God, ndekuti vanhu ngavazive kuti Christ is coming, but no one knows the day. Let us live each day as if Christ is coming, not tomorrow or next day or on such a date. Let us live each day as if Christ is coming now. Let us preach the gospel as if Christ is coming now. Let us live every day as if Christ is coming now. Just like a thief. Apana nobuna uzauti mbava. Yuzanota mpakeswa majulawa. Takesa madozi majulawa. Nema reza waya nema alam zuku isirwe. No one knows the day when the thief will come. That's the same thing. No one knows the day when Jesus Christ is coming. So otherwise issue ya murutaura ndeyekuti
ngatisararame titadze tozotendoka. Those anoona manje muna Mwari. Tikangwera tangoti musi 23 September. Aimavadzisa. Vanhu vanotanga kuhura. Avanzisa. January vachihura. Vachimba vachiita zvavanoita. Vachidhakwa vachiita zvavanoita. Vakangotaimira chete kuti September. Vazitanga kunyasozvigadzira September. Kuti September yakataurwa naProfeti Hubha akangosvika. Ngezvaiti ngatitendeukei, ngatimatei mitsanyu. September yakangopfuura. Because Prophet Hubha Angel White hanzi is 24 September. But there's another prophet, I think he's in South Africa. I'm forgetting his name. He was also saying the same thing. But he yakazoti 2025. And Prophet Hubha Angel White has the era yaitwa neuyu ndeyekuti aisa gore ndopaadofora. But panyaya yeseason, panyaya yemwedzi nema-dates is correct. Adimirwa, sakureva kuti January to August baba vanhu vachange vachifara. Nekuti hapasipo paari kuuya. So there is no need for me to prepare in January. There is no need for me to prepare in February. There is no need for us to mama kuchisorainda tichienda kuchechi mama in September. So in July, August. But nongozoti pacha September. Tochigadzira, tochireurula, tochimi. Boza anogona sei? Anogona ngouya. Kana September yakapera tozvimwe tombosesekeza zvakuna October kuti angangouye October. October akapera, Christmas iri kuya paMonday tinodako. Vaasi to definitely pa Christmas haasi kuuya. That's the message, which is heresy. Right, people of Zimbabwe, tinotenda nenyaya. It's a very broad subject, and the reason why we are talking about it is because there are some people who are concerned. Mwana akatoya kuinbox ati nyaya dzerapture dzikufamba sei mukoma, toita sei, totengesa here, ndoroora here, izvezvi ndototizisa musikana wangu here kuitira kuti ndisazonzi baba muna Mwari. Vanhu ngavarambe vachiita zvavari kuita. Vari kuroora ngavaroore. Vari kuita yavari kuita ngavaite se? Ngavaite. Asi ngavaite vachiziva kuti tofana kupinda mungarava. Ngachivati ingarava. Handitika. Mungarava ngatidananei but tichiziva kuti akauya nhasi. Chese tinoenda. I'm ready. Yes. Right. So that is the debate. We are going to continue it, and please feel free to get in touch with me on the numbers that are appearing on the screen. Let's keep the debate moving. If you want to be part of this debate, you're also free to contact us so that we can rope you in that debate.